Isu kumusha kwedu kwaiva namai vakawanikwa vaine dehwe remunhu. Mvura kungotanga kunaya, vaingoripidigura yotobva yatirega kunaya. Sekureva kwandaita kuti amai vava vaiva nedehwe remunhu, kuti vakariwana hau uye sei hapana anoziva. It so happened kuti mudunhu makabva maita nzara for a very long time, zvinova zvakanetsa vanhu. Asiwo hapana akambofungira kuti zviri kukonzereswa nemumwe munhu wemunharaunda. Kwaingoti kwakatanga kunaya, vanhu vaitorima zvakanaka vodyara mbesa dzavo, dzotomboti kurei vobva vapidigura dehwe riya, minda yotooma. Pese vanhu vaingoti imvura yarambira mudenga. Saka pakazoita mhondoro yakapfuura nemudunhu, ndiyo yakazoti aiwa hazviiti, ko kune dzimwe nzvimbo kune maguta 1 pane chiripo padunhu renyu, chii chamakabata kana chamakaita chatsamwisa vepasi. Vanhu kudovhunzana wanike ane mhinduro hapana. Endi mai ava vakatouyawo kumisangano maererano nekuoma kwainge kwaita minda nedenga. Kwakaitwa mapira, kukabikwa doro, kukakandwa fodya pasi, doro rikapiwa vepasi, asi hapana chakashanduka. Pakazoya vamwe sekuru vakati bikai doro, vakaudza sabhuku nevedunhu zvekuita. Vakavapa mushonga waizoiswa mumukombe wedoro. Mukombe uyu waizofanirwa kumwiwa nemunhu wese munharaunda, kuti patsvagwe kuti chii chashata imomo. Zvino pakumwiwa kwedoro iri raiva nemushonga, amai vaya vakangoti vachimwa ndokubva vatoti sarai. Saka ipapo ndo pakazosara pachitaura sekuru vaya kuti amai ava vane zvavaita, vakanga vaine dehwe remunhu rakanga vainaro. Saka ndo zvavaiita izvo zvekupidigura dehwe riya kuti mvura isanaye. Asi vanhu vazhinji vemudunhu umu vakabva vatofara vachitoti tatafa nenzara vedu we. Saka izvi zvatotinakira because munhu aikonzeresa iye zvamuwanawo. Endi chokwadi kutaura kudai, kubva ipapo mudunhu umu hamuna kuzombobvira maita nzara zvekare. Saka neimwe saidi tinototi zvakatibatsira, zvakaitwa nasekuru ava vakatibatsira mudunhu redu.